makadi vatariri paSalaimedia TV zitandinoitwa Jabulani Kumalo aka JTK. Panguva ino tiri paGuruve Prison. Ini ndina mukoma wangu Shefta Charuma vari padira pano. Tida kumbonzwawo nyaya yavo kuti vakamira sei vachimbotitsanangurira maitikiro akaita nyaya yavo uye nekuzonge vanhu mukati muno rehabilitation zvakafamba sei. Makadii mukoma wangu? Dzofara makadii zvenyu mukoma wangu? Tiripo zvedu amene kuri seiko? Kuno kuright soko. Zvawo masango? Aiwa zvese bo. Ndizvo panguva ino zvatafambira pano tinoda kuziva kuti mukati menzvimbo ino makapindirei? Ndakapinda nekuda kwemhosva yekudana nemwana mudiki akanga ari pasi pe18 years. Mungatitsanangurira kuti zvakafamba sei? Sevanhu vechirume ka takangoitawo mweya wekuchiva uya wakabva watibata ndobva tasvikawo pokudana nemusikana tikarara naye but musikana akazotaura kuti nenhumbu ndobva paakanditi nenhumbu indandambozviramba ndikati aiwa zviripo mwangu. Ndakazosvika panguva yekuzoti vabereki vemusikana iye musikana wakazonoripota nyaya iyi kukoti. Then tasvika kuya iye semunhu anga asina kugona hake kumundiudzawo kuti ane makore ari pasi pe18 akanga achitonyeba achiri ne17 achitongoto aiwa wangu sezvo ndawana nemwoyo wangu aiwa haisi pressure but zvisinei hazvo ndakazowanikwa ndine mhosva yekurara nemwana mudiki asi ndarara naye kudaro. Ndofunga ini ndakatanga kusangana naye musi wa16 May 2021 asi ndichangopindawo muno muprison musi wa29 December ndakabva ndatozozwa kuti musikana uyo atova nemwana zvichiratidza kuti zvinhu zvedu zvakapesana ne2 months. Une mwana wenyu? Aiwa asi wangu because kadai anga ari wangu dai akaberekwa ne9 months February this year. Kuti mamusirimi mune mwana uyu? Ndaasi wangu. Mataurira muri ndinotodaro. Saka mwana anga ne makore mangani musikana? Anga ne 15. Mune mangani? Ne 29. 29. Saka makatongerwa mhosva yenyu yakareba, makatongerwa mhosva yakakura zvakadii? Arwa 36 months zvoreva 3 years ndobva ndabvisirwawo 6 months nejeri nekoti sezvo ndekekutanga kupara mhosva then jeri inozobvisawo remission ye1/3 ndobva ndazodzika ndine 20 months ndodzandiri kuseva. Saka maane makore mangani muri muno? Nguva yakareba sei sori? So far nditori mwedzi wechi14 ndikasvika musi wa3 January ndane 14 months dzanenge ndasvitsa ndiri munzvimbo ino yeusungu. Nzvimbo ino ayo ndizvozvo. Saka pamakazvinzwa manje nyaya yamamataura apa kuti makazvikalkuleta mega kuti mwana haasi wenyu makazvifambisa sei? Ndakangotorega ndipike jeri ndikapedzawo ndozongonosangana nanamukoma Tinashe Mugabe tiri kunyika yeruwaniko kwedu. Ndizvozvo. Ko vabereki venyu manje vari kuti chini nyaya iyi? Aiwa mudhara vese namomzi wakashaya saka ndingorora nasister namadhamu padheni vangoti aiwa bo ingopika tozongotangira ipapo katapedza. Torina madhamu padheni? Ndosaka ndataura nyaya yeruchiva. Mune vana namadhamu? Ne1. Zvazve makore mangani izvi? Kamutoni kangu next year February kanenge kakusvitsa 3 years. 3 years. Ndizvo. Saka madhamu manje havana kutsamwa here, hapana zvimwe zvakamboitika here kana vari pakumba konini? Hakuna mukadzi asingatsamwe. Vakadzi vanotaurawo kuti aiwa zvishuwa kana wakanganisa asi semurume wangu ka handina zvekuita akabva ndiregererawo nekuti tiri vanhu. Vanomboya vachipota vachikuona here mukati menzvimbo iyi? Mukadzi wangu anouya uyu ndiye anoda murume wake semudiro wandomuitawo vachikubatsiridzaiwo zvese. Saka vanouyiwo kana pawiki kuti kanganiwo pawiki kana pagore kana pamwedzi? Zvazvinoita mutemo wejeri unotaura kuti munhu anoonekwa after every 2 weeks saka after every 2 weeks mukadzi wangu anenge ashuya. Hanzvadzi dzenyu dzamabhemichena dzinouya here? Vamire kuuya zuva roga roga? Aiwa after every 2 weeks totedzera mutemo wejeri. Aiwa ndizvozvo. Saka tingada kuzivawo kuti ndezvipi zvidzidzo zvamadzidza muri mukati mejeri rino panguva ino yamamapikira? Munguva ino yandiri musungwa tiri kudzidza indoshatira hangu kubandiko ndiri staff wedispensary kuchipatara saka ndinodzidza kuti zvinokosha kuti vanhu vange vachitora mishonga yavo nenguva, vanhu havafaniri kudhifota mishonga, zvinokosha kuti vanhu varege kuabuse madrugs like vanopiwa nemadrugs akasiyana akafanana MT tine madrugs akafanana benzoxo asi madrugs ekuti ukanzi washanda uri staff wotanga kutora madrugs ayo uchipa vamwe vasungwa aiwa asidaro unofanira kunge uchitsvaira kana uri wekutsvaira itsvaira nekupukuta mishonga kwete kuzorapa. Musungwa haafaniri kurapa
ngekuti harisiro basa rako, unenge wangopromotwa kunzi uve staff bedzi. Saka ikoko ndokwatobatsiridza. Dzimwe nguva tinomboto kana ukaita shortage kumunda tinomboenda futi tichiita sei tichibatsiridza kumunda ikoko tichingostage tichingodaro. Ndezvipiwo zvimwewo zvamuri kubatikana nazvo mukati menzvimbo ino muchibatsiridzawo vamwe? I'm a preacher. Ndofunga nguva yese yanga ndiri kunze hana unge ndakaziva kuti Mwari ari kundidedzera kuministry, but dzimwe dzenguva pandakasvika munguva yekumanikidzika ndopandakatozoona kuti Mwari ari kundidedza kuti ndinge ndiri a minister to the world. Saka pavari kutondoona ipapa ziva kuti ndiri kuuya kuzoudza vanhu pamusoro peumambo hwaMwari. Is it by choice kuve muri preacher kana kuti zvinhu zvekuti makazongoniswawo nevamwari mukati kuti mukomana mutoparidza kaimi kana kuti ndimi makachuza mega? Ndagara ndoziziva kuti ndiri kuparidza, but kuti ndizoziva ndakadaidzwa naMwari ndo zvanga ndisati ndakwanisa kuidentify mandiri. Saka mane nguva yakareba sei muchiparidza muri mukati menzvimbo ino? Kubva ndipinde everyday tinoparidza Mwari. Mutori preacher muri head? Head ndimweya mutsvene naJesu Kristu. Isusu tinotumwa pabasa naMwari, tikanzi tiite panguva yacho ndopatoriita ipapo. Ndizvozvo. Saka munoparidzira muri kupi manje, muchechi muno here kana kuti zvese munomu? Sapa pandikatobuda ndinotoona kuti zvakatokosha kuti ndinge ndine department richange riri social welfare richasapotawo zvikuru sei vanhu vari mukumanikidzika. Sikutaura kuti ndashukura Mwari kuti wakandiona ndiri musungwa asi hauna kundibatsira, wakandiona ndiri munguva yekutambudzika asi hauna kukwanisa kundiyopa. Saka ndiri kuona zvakakosha, ndo zvimwe zvezvinhu zvinoratidza rudo, kuti kana uchinge wazobva munzvimbo yekumanikidzika wozogona kuitira vamwe rudo. Kune vari kunze uku vangangedewo kupara mhosva kana kuti vasati vapara mhosva mungadewo kuti chii? Mhosva handingati zvakaipa kuparayo, zvinhu zvinongoitika muupenyu usingafungiri kuti urichapara mhosva, asi munguva dzimwe dzenguva paunozova muusungwa ndopaunozotanga kuziva mhando dzemhosva dzinoitwa nevanhu mukusaziva. Saka zvinokosha kuti vanhu dzimwe dzenguva vaverenge the constitution vachiziva mutemo kuti ndekupi kunozi kuparwa kwemhosva uyezve ndekupi kusapara mhosva. Ndira kudzokera kumubvunzo wangu kuti saka pamainge muchidana nemusikana wayo hamunange mamboti ngatiradzaniwo zvitupa kana kuita sei kungori kudanana musingaziyaniwo zvakamira sei? Ndofunga chinhu chinonzi rudo chakangofanira nedhimoni chikagara pamunhu. Unogona kutoudza kana musikana wako chaiye kuti mhomzi yangu inini yakatokumaka. Saka zvazviri kana maakudanana dzimwe dzenguva izvozvi hamuzombozvibvunzana manje, bozi rudo rinenge rakakunyatsa kutotapira manje. Rinopfuura shuga, kana lobhengu rakavasatekesa nyika nekuda kuishuga watimowo kana rarudo manje. Saka chiso chake chezarodza kuti mwana mudiki. Aiwa, hatichatotauri izve, zvaitodada anga ari pasaidi maitobva matoramba mitoti rega tiidzosere futi nyaya kumatare. Aiwa, ndizvozvo. Saka munoda kuti chii kumamwe wishers akatarisa ari kuono chirongwa chino aningade kubatsiridzei, ungade kubatsirwa nechii? Zvandongoda kutaura kunyika yeZimbabwe kuvanhu vese vari kundoona tichingoti it's good to make a mistake but it's better to repeat a mistake. Saka tokushuyirai kuti murege kusungwa, asi kana masungwa tinokushanyirai. Zvakakosha kuti vanhu vari kunze munge muchishanyira vanhu vari muusungwa. Pane aya manidzi arimo anodiwa nevanhu kuti mukauya hazvirambidzwi, bozi vanhu vazhinji vanofunga kuti maybe rekanzi jeri munhu anenge atoasunge mupengo here kana kuti kunzvimbo inonzi jeri inzvimbo yaunokwanisa kuidentify zvinhu zvakawanda muupenyu, dzimwe dzenguva talent yako chaiyo. Saka dzimwe dzenguva ukagara uri munyika yekusununguka, iye ari kusununguka kwacho ndiye anogona kutova ari mujeri kupfuura munhu ari kukwatiri kuno. Saka ndinoda kuudza nyika yeZimbabwe kuti zvikaitodzimara zvangoitikawo zvinenge zvaitika, mhosva munhu wese anotadza and no one is above the law. Saka munozobvira mambosangana nemudzimai wenyu wechipiri here kubva zvamakapinda mukati mezvimbo? Akatombondishura zvokumbouya musi wa6 March gore rino achiti ndauya kuzokuratidza mwana, asi inini semunhu anga asingade kuchenjedza munhu kuti hasi wangu ndaangoti waita hako wauya, asi next time usazondishanyira. Zvakapokana nemamanzi mangani izvi zvamuri kutaura izvi? Ne2 months. Saka mutori 100% short asi we? Zvechokwadi, zvokuti kana tinashe mugaba akauya handingafari. Aiwa, ndizvozvo. Tinokutendai nekunge muri chirongwa chino mukoma wangu. Aiwa, tinotenda munge mune nguva yakanaka, murambe muchingotisapotawo semusapotera muri kuitira kuti nyika ikwanise kuziva kuti mhosva hadzifaniri kunge dzichiitwa. Aiwa, ndizvozvo, muwe nezuva rakanaka. Thank you.